Asi chandoda uwe ne better future. Aso ufandri tezwa kandi uza. Da focus and di quita loser. Do show kwa mapa no kukunza. Pando fandoda usondi funga. Asi ziva niwe wanda ikuza. Arbo funga na gawana muwe eh. Agaja sewe na dindi kuhute eh. Cho kwa di pafe. Pafe cho kwa di pafe. Pafe na hila iwe. Choko, mashoko, makukutuka na kutoko. Tokoro za wishing you kachikoso. Kosoro, njine fluwa izongo. Zongo, ndi itupo. Youwe mother, mother, kana sister. Eshmuka, ewe wandipa serifi. Chito. Pati uneka pane tema, nditi mati. Aywa, muti nda uneza. Facebook, uwele. Asa kuti Facebook yaka zita down zvine ine ini izvo pa mari yangu ne vakomana. Kwenda iridzira Facebook we. Aiwa, zvama kutoredza tonhoroondedza. Ini ndakaridza. Kwani ndine ndide kuverenga na vanhu. Eh, vaizvika kuma 6 7 ikoko around the vanhu vakapinda. But ndakaridza. Ene ndikatoridza one of my songs that sent abudiza. Aiwa inini aiwa zvatakuwirirana eya chero tika yaku ehe nini ndikupa 2 hours enda rupe 2 hours kuti wakana mari yangu musati mandipa nini ndichango yakubva kwenyu ndona zvandotora zvizvinei eh takutoshandirana izvozvo boss ndozvamukuda kuza boss kana mandotora nyaya dzeFacebook 2 hours time ndichango wanawo zvandotora zvinoenderana nemari yako. I'm not sure.
I don't know what I'm going to do. I'm going to go to the kitchen. I'm not going to be able to do this.
Do you want to go to the garden? No, I'm going to go to the garden. Something what in Dinin that thing I cannot see.